All right, let's do this, man. All right. That one I name Vigilance of a unite with the other nations. Spliff and Scoof Calf, HKD in a one session. Allah for safety stop. Knock at the distribution and property babes. And the hard boy I must echo make we come together for my rasta go for me. Me for I have the people they make me a represent. People they make me Jaja blessing name. Chillabi. One voice, the voice of righteousness, the voice of justice and equal rights. One voice, the voice of righteousness. Daddy shoes. I told me to remove one more time. Daddy shoes. Those who can answer. This year is going to be huge. What's the first day? I'm going to wonder what one. Banso, you there? One of my new faces in the Pajamakas this year. Yeah, man. I'm going to go to 2 pesos. To much another good fun. 2 pesos another good fun. Are you ready? All right, let's do this. What's on you? Jaragas. Mafana kuombe baba. Jaragas hapa Buhera kwa mnapinda. Buhera. Kwa unanzani? Black at the sky. Wafa kubi. Nabanda pakta on water. Black at the sky waka. All right. Ngatuke 4 za mazwaizi. One go read it. Achikanje kanje. Walita AK. Achikanje kanje. Jaragas mine. Ma. No. Man, tiripoti suti chirita kango cheka tawa Pavari tichasvika takamirira maawa Tichava chamisandarira zvekupura pawa Vachidadisarire fantani ndokuti sawa Incoming. I shoot one kill. In our bill. P1 a job treatment and a skill. Henry Pachil. That's the real. And a friend of our. See and assassin. 2 feet under. 2 feet under. Dova kanda inokana kanda. Dova ponda msorondo peke highway. Zichavanetsa kuti ndakambobva nepi kuchiita kuna dhaza maiti zvenda nepi. Kunova pano ndinopfekedza manepi pamadakilakire pamaita mistake. Bad luck maita mistake imbwa dzevanhu saka rega ndingoti kupfeke. Zamanje ndati ndiri Kongo. Kongo. Jo, anoda kundikongora. Bongo. Bongo. Nendo vasiya vachibongomora vandrop mabombo kunwa musombo eve tambo vasongo aiwo kandaya nemangongongo engoma Rufaro Kwamuri Madzibaba Vemafaro. Yeah man, we there upon this registration Sting 2025 and Cup Clash. Mawani, tell everybody. Kaboom. Mafana kubi. Tabuda pa notona. Nice. Kemi unanzani? Adingato marova nempini kila foya ndiye ulisa batudi kila foya mjasa. Nice afana. Mafana kubi. Good. Sasa Warren Parker one t-shirt ya sponsor with your boss. Saka changu nakiza vanhu walipana hapa ndio kanango t-shirt. Let's do this. Ande. One to them. Madzibaba vema. Yo, not time again. Time for this thing. Madzibaba, me ready for this thing. What a thing, yeah, me sing my king. Me no afraid that no boy coming at the ring. Me bad like, yo, which I know, you my little beginning. Dansa. Ziwando zenyu izi zidiki. Ati mikuni mapana anadziki. Mapana, anono wasiki. Wandabata this time, kurova nepiki. Ko, ndinite tikiki. Madinga kuvura hopo mafaiti. And you see, munhu uya akamata kutakunge Madzibaba. Yes, brother mix. Me done left to shine. Me a better man. Me no fight to the fight. Me
Danza. Okay, so Tamecha, mabosi emoko. Ngodo amisese. Usahayewa. Usahaite. Abandimishaka kupusha mtori basingakona kubona kabano pesa mapori. Pinda kuti pindikete. Ora babanu memako basa. I'm on a t-shirt sponsor with your boss. No problem. And a boss gaga, you see. So Godfather, what's I'm not to that? Amawani. I just blessing on our team. Hapo ya sasa mataura. Kuva ku terrace. Kuya kuzosimbisa. Lokho kaona uya so. Kanto miro things got kuya kwaita. Bale show me. All right. Ladies and gentlemen, maybe I'm a Boss Gaga. This is Boss Gaga. And dear Boss Gaga, one muna pisa pa town. Maketo is manama padara ere. Because Boss Gaga is here. Maketo is manama chipo. Manumbu repero pakudai paku padara. So do register so $70 padari. Come on, get us of Boss Gaga. Nasi 70 my youths are padarwa cash. So vangosina padara vacho vaiva. Munongoenda pamotikari apa toita zvatoita. Ichavanongo register munongoenda. Vasina kubhadhara wona ethina Fantan. Togira masita topinza. Greetings, King. Godfather Gentleman, what do you say? I was blessed to stand here. The mono striper out of Mondoro Jingwere, Pagopa, Pamezimba. Mazoma futhi. I was gifted knowledge, receive but to the fall and for life. So, chikuti ochi, but so tizo. Uyu akashiba ungenakiti sino akweshe ashandise pocket. Atina pati tumetuma strategy batubere kuti tikakusemba ndakaziba ndinenge sadare witi. Ndeka pinya kumurira kandi boys alifunukeshe kuti unopfeka kotro rasta mukada kumanyonge nitro kuno kumuswera magira bonde ndikazitoma mani aya ndo marketing reza kuskura ndo vanhu vanotisatera mureza Comrade T-Box. Unobla neche papi King man. Achiti on by unit war. Chitown. I was blessed. Greetings King. Greetings. Stand here. Unobla neche kupi? Bana JP. Right, you know the mumbo Roman and Mango has the power. Mumbo to run like a 2 jet. 8 lines. Totanga de Comrade Gilbati. It's a T-Box. Primanade. Direvole dichilisa boko muna netesi akatirika kumengwele kwa mujoko. Sofa amina ngubane bana bago ndaida bonga niko bangike made. Andikarize usondo esapa joko matikito Godfather ni pepo. Atika kobrada makusiti ya mupa. Ushopia kuti iwe uri marafta wangu kumba kunena maitangira pasouti zviri zvekushaya uri kuti kambudzike paraunda
ndinasi ndakafraya handikutyeni ndokurasa kutangu Sabunguimba baba sakayimbwa kare kwanyena mandaona mkandwa mune mbali Atika konkretwa vana vachafara chapdzakadai ndinoganga semazino virakurudiwa ndakaisukudza kuita sako umadine bhesi ndinolingana mauto Last round. Preti Tiribati Chapdzakadai ndinoketa sembati auya nefesi yakafuta kunge dati oya muchinhuwa mukufunga kuti toti handidisene munhu akarumurwa nehacha hear me now. Jesus Christ! Mambo ndi mambo. Mvana ndinotonza tambo. Uvamba nepatero pima nekalambo. Wambi wadi ndiri simbi. Wambi wadi wambi. Otwate kanditambi. Samtoko idea. Wachano. Wagomana wacho. Iwa wacheka masanzi. Keksa ripererwe nemaplanzi. Tucha murango masimba kusvika muzanzi. Mambo babasa rake kwetewe dhanzi. Inobatika kwese ndiri yasela. Cheka mandasvika wanobatika. Ndikati wacha. Mangoma kwa na disaster. Wane wakatiriza pasa papasa. Zorana zvinesimba 4 lines wadzorana ka 2 Gosingetula ini Machina kumira faini Eloka bosiyala Chitisichia kanda kuriplaya Atinga sefwe nevapanda vane mazina ripanzonge njiri Aiwa vakatanga isiko Shava toba tamutishari apa muhomwe make hamuna mari kupana uyu akanhongwa kundari iwe Vakanda nini manje zvemadhisi Uku wakapfeka bhurugwa rine malesi Ameno kuti ndera moms kana kuti ndera sisi So, ini ndinotoda klashi ndasvika ndobva ndamugadzika mudhishi ndobva kuti namurosta unge fishi iwe nditora nezvechiii Greetings king. Stand yani. Liusa Machendo man. Munobra nechekupi? Greetings Rasta. General. Stand yani. Young general. Munobra nechekupi? Hautafio. Rwanda zvinesimba 4 lines amana. Before this. Yeah man. 2. Otanga ndaintroduce boys. Yeah man. Zitangiro samas. Koma ndodzibasa kunga matches. Andina modzi and speeches. Simba rangu pamuromo kuita senge pinches chichemo. Kwamuri Godfather. Asometele nayi. Riti mimotokari njositi beuti karati mugemu ndatova nebeuti. Iori chikaene nindiri feni beuti combination. Unakaonge gakane south. Imba mkoma ndinogona 1 izi zvemangoma izi ndiri makuru 1 andinyore music ndine data man azizi zvemanyepo kunza koma Alan so handetese uyu ari kuzvite kunyenyedzi nomwe uyu apa ane minenenge homwe uyu pandabati kuno ndingamumwe Stand yani. So yuti. Munobra nechepapi? South Lipaki. Give thanks. Greetings king. Mukuru wemabhangarava sutu yakabva nengarava Munobra nechekupi? ndobuda nechipanotoni Right akumada mudzora nezvinesimba 4 lines. Mudzora ka 200. Yes, why need yangu mafreestyler hasi madogstyler angoimba vanhu vese vandidaira vanoziva kuti ngoma dzacho ndodzikarira usandiitire semunhu ane mbanyamanya akushirehanya kunge munhu akudya nemanyanya otoda atobata banga kunge bhinya ndinenge pambanyuiwakura vane musiyano kuimba nekupenga kuuya uchiimba upfeka sutu yekunhonga ndibetenda sakafinya nakanda yereziya wenda vayereziya ngemutuku baba mazwani saka ndikati
ati akuda kuimba kana chipende azive pagomba ndatoka kamatende akuona ndatogera kana mukwende ndomusiya futika ane mavende vatandirwa vakomana apa ndanga ndaba mabanana kumbare vako pakabhana Muchibudani chapapi King? Palekchwell. I give thanks. Greetings King. Decent people. Stand yani. Murabudani chakupi King? Outa. Ndoko matovelo kweku. I give thanks. Kupi kwacho kweku. Blessed. Rwana izvine simba kumana. Fona izi. Muzoiwa nakatu. Atributiri. Mavhendere kunyeche mane mateke mazinjembe vane dovi zviri pachena Jesu kazarwa mudanga but Adam naEva ndo vanhu vekutanga nyoka ina makumbo asi inofamba semunhu akaita mari achingonzi akarumba ambuya vamukomera musaya asina kukara apa sekuru vamumhanyisa nemurwara nezuro chaya vakamurarisa nenzara anzi akukura nzimumunda mavakati ambuya kumukomera musaya asina kukara apa sekuru vamumhanyisa nemurwara inini sabhuku inini ndovatsvanya ndovaonesa chitsvuku inini ndovafaka ndovafaka induku inini ndinokwapura manjanji ndakazimba ndakamecha kuita njanji rata makuwanza domo soro wakakura kuita unge gomo chimbogara pasi chimbovhara muromo Gonza ndadonza Murabudani chapapi? Ndoko mavero karoi. Give thanks. Greetings last. Stand yani. Murabudani chakupi? Ndoko madoko matobva kuchivu. Saka magetsi. Akomana chinjana aika 4 lines. Totangira pande. Danu. Gonza ndadonza. Iwe ndadonza kuita kukakata ziri zvengoma nondihwa kushata ndakabarwa ndakashapenwa blangata I'm the one to pati haundizive mushe dzangova mbeve dzindobvisa makushe ndiri kutonga ini ndiri mwana washe chingo ndinza haiko panhu pangu ndine kodzero yekutorwira panhu pangu ndiripo panhu pangu ndakamira pakushandira madinga angu toimba ngoma dzinotamba kunge gwalagwala dzadiwana echerija kunyangwe kuangola vandigeti vafanana sindovatela toimba ngoma dzinyorudza kuitakuela aiva muri kumona akunebra kupenga mufana uyu kuno kutomusondanda nekuti mangoma kunotosota kana kutitorota takubaya kunge jekiseni chiri vadiki taimakana kuta ben chokuchiripini changu chiri muben chiri kupisa paiti pakuda Murabudani chapapi? Nepachivu. Ndoko matovelo kuchivu. Give thanks. Greetings King. Stand yani. Murabudani chapapi? Mcheke. Ndoko matovelo. Give thanks akumana. Rada kuti mudzorana zvine simba sawana bvakura kumana. Mungoita 4 lines mudzorana ka 2. Totangira pande. Cyclone topindera Cyclone inzongwe saka ndati 1 na 2 zvakasiyana soti neglue azvimbobatana hausi imbwaka uri nzenzana akakamfana ndinokaisa msaga tinondifadza une super talented chandinotemera pauri management weight of time ichasvika hisi secret vamwe vachabva vakutenga unge chocolate uri kapupi ndocherera mugomba kana ukatoramba panapa ndokupamba saizi yangu ini uri kutamba ndokutsikira semasipasi watoimba here kana wangoita ruzha muchiimba tuma rhymes tekumusha manje bambo ini ndinokufusha muda kuwanza hacha kuita semukwasha zvamatoimba izvi hamuna kugaya hamusikuona here pamnini kuti mashaya fanike mvura nhasi munopanaya muri soseji ndinokubraya kungondiba pano gora rinogohwa apa mukana menyu baba mukunhuhwa manje ini kuno ndinokuteya mastakani Energy akumana matipo 4 lines. Mudzorana ka 2. Hande napa. Ndiri kustudio wadzarira omaredio saka vatikutirwa chura odze kuti ndinenge ndichigaya hura mufana akadesi ndombusirwa ngemvura nekuti wafana vasaka panoira pandiri panopandovasiya kavadonha ichimbaka inini ndinoimba dzii
Ate vozira akasimba kuita kunge Godfather. Mangoma audamburi akasimba senata. Tafadha anasi ndine malines akasimba unge njanji. Nyadze mangoma ndotora akachitambi. Fana wakadeso ndova itaka mabambi. Kaona mufana haana kana chitambi. Pamukana ndakatenda kuenda tena. Iko inogore inototsana kumapena. Kaona kambare tovara wana kansha dona. Mangoma ndizo zinosakatanga mambo ona. Wafana Our give thanks. Greetings, King. Yo, wangu atembe man. Italian. Chimbiti. Unablani chepupe. Adepoeti papo. Right, Rana is in Simba, man. 4 nights. What more energy are they doing? Chati, verá capítulo music. What say? Yo verá canasta. Aguachano. So me say, já na nesse cara. Ese mapoe kutibari. Kuyenza mbali ne mutare. Musapuse barare. Isudiwe kure makitare. Tori kwa mababa kuritwa pamoja nale. Saka uti kikonjo, mwana kikonjo, anamwona kizaja kupata kikonjo. Italian. Remember vibes saje ni ngoma. Unablani chepapi King. Unani pachita wana baba. Chita on kupe. Chita on Stone Ridge. Chita on Stone Ridge. Yes sir. Greetings, King. That's a good father. Italian. Uncle. Unablani chepapi King. Chief. Achieve. Awa, blessed King man. Let's see back, man. 4 nights at once. Don't talk about Anjimire kujanja nekujingu maibasa 6 to 6 nekoma asimakasa misotsi yenye mwere ndopukuta netauruka nekutingipa kuchaka kauru kuma tisma big hero get to kai ndopundikira chiro fararira zvino nyengo nemuche Fana babuku nongoti mazuru matana fana zakaita nengo nechopura fana kumangoma uri ningna fana kumangoma andifutuke mwana weng'anga chero nganga yacho iva kumbori abi Barera kamechesa anomatana zikirukechesa shaka kakembile zingone kunosungisa komatsaka dzinobva dzinofambisa farura yembeka wakapfeka usafunge kuti ini ndiri kuseka kumera mizera nei iwe yakakuzika zive muturo zaro unenge bhora rakipi nemaziso anenge ndinofaramba kuipa nemiro dzauto kuti matava akangotama Ndotsaubuka andinotisi na shuga. Unablani chepapi. Pabudiriro 5 apo pakare ndinjarawaza. Our blessed greetings, King. Yeah, man, good for the team, man. Italian. I'm Mr. Zimbe Mapo. Sangwera. I'm a racer park. Rana is in Simba, man. 4 nights. Wakudabu. Buka. Andinotisi na shuga. Wakudabu. Iwe mbanewe usanitange chicha kadaro chinenge ngozi pesi yako ubude pa glasi usate kunge munacha tsangamidzi chibema ndati dzikama iblasi musate kundionera mugrasi nemangoma enyu ayasafashi ndatipusi pesi yako iwe yakaitonge pusi pana pa iwe ukuenda nelusi ndokuja kunge mabisiketi aya lusi bebasika chiranga mapenzi bekuti inini ndinotenda tenzi iyi ingoko haina kana sendi kushaya kensenzi yekutenga sendi apa mukupaayoimabana akadzika nezuro ndege kubva ku07 kubwera kwambura pinda tichidzikira pachitumbwisa Fiesta lyrical, you know Fiesta real. Blessed King, Mablani chepapi. Mazengeza 5 Chitao. Our give things. Ane toro tutangala ni timu ndege. Walita AK. Hey. Kange yaragas minem. So handisi zvangu vhura mavi vative pageto sorry tine zvakawanda zvatinoda in life kana tikashanda tichaachiva life what I know is the limit so never give up tine
zvakawanda zvatinoda in life kana tikashanda ticha achieve life. Wachano so handisi zvangu vhura mavi but ire pageto rangu vativhura hombe. Ndiri mudiki handisi bigi but vari kungonditi uri muhombe. Vamutare vati hanzi usasare, kubva kumpare vati hanzi umwane mpare. Pandinopinda vese rega ndivapare, kuita sefishi ndovarovera paruware. Muupenyu unotoshingirira wega zama, kuita sekuchikoro tinonyora zama. Upenyu unenge bhasikoro wega tofa, kunyange vakakushora uzininipise. Zimwe zama zimwe Coming from Hong Kong, Beijing, you know, she understand. We have Godfather Temple, man, you know, she understand. Our blessed greetings, King. Stand there. Don't super killer. Mabna neche kupi? Alright, chimorona nemkomene pa Hong Kong vamukuchinjana ka Hong Kong. Totagara matenisi kunge ridzi ndorumisa netsikidzi ndine jija ndakatodya tsangamidzi dzatapira kunge shuga kuchiredzi iwo kwanandojobora serukodzi dziri kwesere kwesere here vari raiti kwese nevano vasapota mastreet kids saka zviri obvious kuti mukaona panobabiwa iyi ndiyo suspect zviri obvious kuti ukaona machinese achirwisana nezvakaita zviri obvious kuti uyu ndiye anofesireka kurugwa enzo zvino obvious kuti machaina noparata mulaina kuti ndakomupina pakudango machaidzo kwete dzezaranzara chinzwa unzwe ridhimu ndakarigara-gara ndobaya zvinorwadza kuita unge mupangara kusiya vachijamba vese kuita unge jarachara pakuda vane wisdom vanhu vakangwara-ngwara vamaiti kundapaya-paya kudhara-dhara muchaina tati tine vanhu vakuru saka mirati varatidze kuti takadya nduru tati susu takabudira kumhiri ikokoka kuchaina tatokeina hapandi one kwakaziaa Mangan. Munobra neche papi? Our give thanks. Greetings, Rasti. Stand there, King. Munobra neche kupi? Right, chinja life in a power 4 lines of man. Oh no, and they do the camera, but I do not. It's a making Goma Gunaka. Anyowa, Nezima Pata. Yeah, Tigati. Waita mwana mudiki apa atondipinza mchiki asati anditanga ndobva ndamutanga saka vachiona kana iri hondo yekucheka nemapanga chero ndarume tinotanga. Alo, inzwa chikemo changu kumbinga dzese business kane gaya kekuotesa kadzi kuchengeta masizi ndoita machikani kadzi ane gaya takisa kukaka unerweshokenda magare nemanyore kekuotesa kadzi kuchengeta masizi ndoita machikani kadzi ane gaya takisa kukaka unerweshokenda magare nemanyoroti ndiri hofori uyu ndomuita dudu muduri pari pakuimba ndiri nyanduri endewoziona ndotanga nekuwedza hakuna runyararo kutonge motari parupo chawo wangwasa una mari kana usina mari wamchienda kundari Hopi. Our give thanks. Greetings, Rasti. Stand here. Munobra neche papi? Right, it goes. You see, Magmana 4 lines. Faster. Skirina wound down the job. I miss you, master. Ageleda, nilikudiwa muweuchi zvangu tisina kapu kubika zvinonaka kunge 7 up wabi kachisa wani kefu wana ndichivageza kuita ungeso unge masika tudiwa nyema ereta unge masika kirira unzikanuka ndinochiraika kuita wabila isoshamisa aletesiboy ndikati zvinoshamisa energy ndikati zvinoshamisa zvinokuda magic imasa kunzikamba yakuita fasta kunge majapya mavesi kunge majapya kerera kanipa ndochimhanya fasta ndenge ndakasata kunge Blessed King, stand there. Munobra neche papi, King? Vaepweth. Our blessed Chimorana neche simba. 8 lines katu. Hale. Skapchati, viri uformality inzwaika. Alrighta. Onanana mugemu wandibude kuita kunge bosyala kukweza maskwasi kungalipa busala kuzara sepagala kuchi
chinja makala ndakunzi mtara iwo makasara Pataka umba yakanga iri naiti manga muri masatana sina laiti. Now one of them say is biker, a writer, fesinenge mashure kunoko and you would say nini kanse chimboko kasi weweka wetangana mudogo Orkuda koni toma ofaye tete pote mi kanfi adequate ne pate. Barana kuti ndoma zinapa ukama vachichinja musambo vanyandiri tonza pane uno mutambo is biker, a writer. Pazvinhu zvese zvinopfekwa ndinokuona sekondo hauna .com salipo zatcom inzwaita araita nawana dem ibabakasiya izungu chimbava mobiswa jamba amosiya dombo ne bashbaba matuze pembana kwangwani mabebi yese mosaka imimwe Stand yani. Mnabla nje kupi? Leta kupi? Hadi sana yani. Wani. Wende pa kwende. Yeah man, greetings king. Yes sir. Muni say. Stand yani. Mnabla nje kupi raga magwechi. Mnabla pa West Bend manotona. Aiwa blessed king. Tunade mupizana zvine simba kumana 8 lines. Mungochinjana ka 2 zvine power. Tutangira kuno kande. Wende pa kwendefa. Mwana ndo muvike kunge bipa. Bidede. Chezwa. Kuma bati kupe. Pano wango ya bemba je. Asimu kama wango muno baka sumba je. Fete gambu sukunge mwana uya anogara kurutu sanga. Rikupata. Fese murikupata. Mukaita nye mule kupata. This time ndo kuzoro sai. Apaja. Anjidi wakapata pa mukiringo. Afira jendi ndo zorera mashingo. Mukona vangu ndokubatisa mugodi chimira kuda kuzvivona kungesa muloti handizingwira ndikutemsenga beri ukona pa simba rako iberi katopere Mukiringo ringo ndambosindika makorokoza voshedzera watipoteka kuti vemabororo mandikataka tochindinayo saka shiri ndozivheneka. Master P. Mnabla nje kupi king. Tafanipa murewa. Mnabla nje murewa. Murewa hapa good father. Aiwa gifting. Ndoko matoferi kwa kuno. Ndoko atatufa kwa murewa timboya simbi za mangoma. Papi pacho kwa murewa. Chiri pa cross pa msama. Aiwa giftings. Greetings king. Yes I greeting good father. Stand yani. Once done big na uchalim tema. Mnabla nje papi king. Baba Evans. Aiwa giftings. Akumana 4 lines. All right, no. I did dance out preacher. Good fat. Bamwe baita bana bamunotipa abana basaba. Abaza ngubale ndingo mucherera zvamuvuga. Ndinga ndikambira basi pastor. Ule une putso yakabhenda aswatsikirwa nakomiki kana kuti vamwereta ina hausi kuziva ndimboshaura asi ndikangotanga zvangu zvekunaudza ndinokuudza pakadza ziyakuchiborotsa nemumajiva. Alright, no. I did dance out. Ha. Iweka rasta. Makapera kare makatuko chepa. Tarisa rasta. Ndiani ane boots yakabhenda. Tarisa yangu yako ndasarenda. Una mazichina apa yakatakwa. Kunge makamedza socks ndatombogara kuti zvimwe ndapinda muchitoksi. Amnyare nhaimi murikunyadzisa malooks mufunge dzenyu zuda ramunharo riri pastor Jimmy. Stand yani. Priest Siuki. Mnabla nje papi. Chitungiza unit M. Aiwa giftings. Yeah man. Greetings. Greetings good father. Stand yani. Stand young 7. Mnabla nje papi king. Sheo kunze UK masi. Cheers. UK massive. UK masi. UK power. Yeah. Shokuze. Ala ndikuzisa. Wale power bana muchinja nakatuka nesimba. Totagira pande. Ayatelenzeni.
Tell them to breathe me more love. Ikepele close, panapinda mugemu. Pano panonzi, danger, pano eskilem. Inini zangu, ndiri pa kutaka famous. Kuita sheti, let mem. Chinzwa, kusochki, muri mim nochkisa. Tuimbire iko muri mim chapisa. Turikwese iko muri mim notisa. Nakukapleni, nadobukana mkisi. Bando shika panenge pato shati. Bane ho, notanga kutokwata. Tell them to breathe, ndiri chishabshuta. Fanike ko, uyunda kamukata. Anibobaka. Chinzwa, Fancast Braga, atiriri pati, mafrita, pangu inini yari mati madinga. Vesa nichisheka se maskati, anbo mire kumirindo inda, mamero, vesa jiva sakura momunda. So this time, ngoma ndiri kukanda, netarenda, ndipo changu ndiri kushanda. Tell them to principa atindova kunda, attack kanini vanofenda. Attack mugedi kandandi zakawanda, left right, fenda ngoma ishikanda. Chinzwa, shika ne mabaz kungerana rules, nawo muri madofo mebo, grade the school fees. Always a signal, yakupinza beats, just in English, Afro Maka, Zakwane Skizi.